Were you a part of the people that accepted Prophet Makandiwa's clash? You mean urikuona here kuti iwo maonero awaitoita usati waenda ikoko neawakuita izvi zvasiyana? Hauchatoyazoona zvawaita pawakaendako ke? Yes. Usi kutsipikwa kwakataurwa nedzimwe dzemadrugs. Wazinzwa? Amen. Engi. Pamakamira varume munodhizeva song iyeye pandimire pakaoma. True. Ladies and gentlemen, I've got this interesting video that Bishop Elvis Mosindo, where he is actually taking us back through time. Pakatika the prophetic cupclash ya Prophet Makandiwa. Paka offer 1 million for anyone anenga gonna kuona prophetically what was going to be mubatch the Prophet Emmanuel Makandiwa. Skapari kuyaya ndingati a new twist or a new direction. It seems like vanhu vaya vakachallenger veve zvakaperera mukuchallenger, and the challenge was enough, but it turns out that there's something big which is actually negative, ugly, and faithful that is actually going to follow all Maporofita akafollower paya. And Bishop Elvis Mosindo is going to review it, and then at the end I will tell you what I think about it. Are you a part of the people that accepted Prophet Makandiwa's clash? I want you to tell your friend kuti zvanzi neni dzoka panzira dava akasadzoka panzira iwewe uchange uripo paachavigwa. What is this word of salvation? In ministry. Started that ministry. Yes, man of God. Fire prayer. What is that? It was an interview. We are no longer doing it. Chiri muzvikwereti kana kuti prayer group iri muzvikwereti. Iwe wacho. Yes. Let me help you tonight. The time you transitioned from the other world, you needed a mentor who was supposed to really guide you. Tinotenda. That's my name. Came to announce a new season. Somebody was supposed to help you chiba kupostor. Chiuya kwedu. Dava kune mhiko dzakawanda dzinoitwa uku. Tisina kupedza kuti dzinyasokatwa. Paunozouya uku, haunenge wamutserendende. But sezvinei andingamboregedza kubata chekwaumwe. Chirimo muequation. Tonight I'm going to speak a blessing over you. Une shungu nechido chekusevha Mwari. Amen. Pane bada correct. Mira. Wakamunzwa munhu achizvidedza kuti svikiro redenga. Yeah, vanhu vainditi svikiro redenga. Vanhu vaikuti svikiro redenga. Yes. Anokudaro kutanga nhasi murove mbama. Ava ndo vamwe vevanhu vari kutokubhaizira iva. Iwe kuchechi hakuna masvikiro. Men of God. Chechi svikirwa nei? Denga risvike ime. Rakauya kudhara. I'm helping you. Okay, makes sense. You stop. Anyway, I'm not sure. You have to help me. Make a mistake kawakaita zvinhu zvako zvanyanya kuoma. Kari kutomeka sense kwandiri izvezvi. Kaka mistake. Zvinhu zvako zvasina mbonyatsopinda musango mapindiro azvakazoita izvezvi. Were you a part of the people that accepted Prophet Makandiwa's clash? You mean wakanga uri clash? Primo hapana chawaiona. Ndiwo wakanyora kuti empty. Men of God did that to make a lesson. Kutanga ndeye kuto accept challenge. Nyika yemweya maoparetero ayo. Vanhu vekuti vakakudza kuti iyi black, iwe iti black, iyo iri white. Uchitoona kuti i white, iyo achiti black. Wewe usangware, ivavo vakakudza kuti black. Uchitoona kuti uyu munhu uyu akapfeka grey ushu. Ivavo vakauya kwauri vakati shamari, grey iyo i brown. Vanhu vakaita kunge vaya vatarisa kuti zvechokwadi. Brown baba, it's browning. Advice yangu kune wese akaendako accept a challenge. Challenge yemusharukwa. Zvaita kunge zviri pani maybe in that moment. Kutomboedza kuti ndakupuruvirana point nemi vaMakandiwa kuti isusu tinoona zvese. Ivo vari kuti aiwa inini saMakandiwa handione zvese. In the spirit realm,
vaedza kupinda pamberi, mira pamberi paMwari woti Yesu rwendo rwafamba nemi haonere, ndiri kuonera kumvura. But wagona uri pano manerano, ava uru rwendo rwandinogona kushortcuta. Chibva pano pane madoors andichakuvhurira. Hearing what I'm saying? Ndaa yekuti ndabvumidzwa kukukumbirira tsitsi. Uri kuona here kuti iwo maonero awaitoita usati waenda ikoko neawakuita izvi zvasiyana. Hauchatoyazoona zvawaita pawakaendako ke. Yes. Usi kutsipikwa kwakataurwa nedzimwe dzemadrugs. Yeah. Wazinzwa? Amen. Thank vanhu vekuti kuti inini ndikavatarisa ndikati kubhira nhasi waakuona. Ndikavati kubhira nhasi auone kuti zvavharana. $90,000 kwereti. Shamari yako ikuenda, hakusi kuenda kuministry kutotiza kwereti. Kutongoita ministry ko. But zvipande zviripo. Yes. Tell him, remember what I said the Lord is saying to him. He should fix his ways. Wewe unenge uripo parufu rwake akasagadzana. In fact, give you two guys a free option. One-on-one neni yamahara. Because pamakamira varume munodhiserva song here pandimire pakaoma. True. Very true. Father, in the name of Jesus. So ndisandataura zvinhu zvandiri kufunga zviri serious zvataurwa pavidhio iri. Ndangonagidzwa hangu nekuti panzi zvaizva zvekutsipika zvaiva zvaitaurwa neanodhakwa. Ameno weti rashandiswa wekudhakwa. Ameno something like this. And I think you all know kuti pane bataurwa miracle. It seems like miracle is getting alienated each and every day. It's a prophet. Ari kufesa alienation. Why? Number one, thou holier than thou. Number two, kuzviti I walk alone. Number three, kuti iwe uneka turiko obva waregera kuvhunduka. It's one of the reasons why he will be alienated and alienated and alienated. And it's very, very sad. It's very sad to watch. But let us talk about Nyayotorana Bishop Elvis Msindo kuti those who actually challenged Prophet Makandiwa. Prophet Makandiwa occupying a higher rank in the spirit is something that is regrettable. And I'll actually look for scriptural precedents to this. I'll actually have to sit down with Bishop Elvis Msindo and then Bunza what he actually meant and how it is scripturally possible. If you challenge a senior in the spirit, it's not going to go. But on the ground, munatopiwa chiporofita kuti iwewe zviri kudhakwa because wakachallenge ukadai. You still remember my teachings ana Prophet Hubert Angel vachiti prophets are territorial commanders. Prophets are territorial commanders. And wherever the word commander is used, panenge paine marank. Haungonzori commander, panenge patone marank anenge aripo in the spirit. And Commander Ibrahim as well can actually attest to that. Ndoona unyanyo teacher now yema commander. So if those junior prophets, because they failed to see, which means they are junior prophets, if they had the guts, if they had the audacity, if they could just be confident enough that we can actually do something that our senior has actually said that it's not possible. But Prophet Makandiwa got it's not possible. It is not possible to do everything. But I know prove wrong. Something would be wrong with your spirit. Something would be wrong with your attitude. Something would be wrong with how you understand spiritual power and spiritual ranking. I will challenge munaripadenga pako. That is how I ordinarily understand it. Ndomanzwisiro andozviita. Ameno, maybe I'm wrong or not, but we'll sit down with Bishop Elvis Msindo toabvunza, and we'll actually look for scriptural precedents to this. Tell me what you think about this in the comment section, and of course I'll be glad to hear your thoughts. Zico is a journalist. He comments on doctrinal matters. Whatever gives Zico $1 is what he will publish. At best, he's a journalist. He's a journalist. Journalist.